Munofara here? Sitara angu ndinonzi Fortune, ndokugamuchirai zvakare kuchanel yangu. Nhasi tine toye overgrown garden, herb garden. Tatanga nekuona Rosemary, tikaona wormwood iri zvatakuona dio. Ngatichimboona parsley. Muroora wangu anofarira parsley. Next to Rosemary tine cilantro kana kuti coriander. Yakurisa zvokuti yava kutovharidzira mint. Ndege ndivhure muone mint. Asi kune imwe zvairuse. Apa tine imwe parsley ne cilantro. Parsley. Ne dhiu iri pamberi apo. Inopera yabiwa. Rimwe plant iri ndere wormwood zvekare. Rinoshanda zvakafanana neringa ratatanga kuona. Rakura. Ine minti enda chitaura. Apo tine magarlic chives. Garlic chives. Kuita manji. Machili peppers. Aripo zvekare. Kura taneta nao. Machili peppers aripo. Then this plant handizivi tara. Iwasi ndiri ganda. And this is the snake chaser. Lemongrass.